Ini ndinonzi Chiokoto Evaristo. Ndina akadzi wangu panapa awiri, ambuya anyahuwi ahomwe yacho na mukadzi wangu mudiki wekupisira. Ndino akadzi wangu awiri, wamwe ari kuZimbabwe, pana akadzi wangu atatu ari kuZimbabwe. Saka ndino misha miviri yekuno kuMozambique nokuZimbabwe. Ndinobatsira wanhu anotambudzika, wamwe anopenga, ndinovabatsira. Wamwe anorwara namatenda akasiyana siyana, ndinovabatsira. Ndinonzi Achiokoto, ndinobatsira munhu wese. Tingade kubvunza ipapo zvakare vaChiokoto, pane mbiri iri kufamba muChesa zvichinzi tino vanhu vakatora mishonga, wakatora mishonga asina akapanda, akatora mishonga yangu akapanda, vanhu ava asina kudzorera. Ndakavati mukadzorera ukapfuma udzorere mishonga yangu. Vanhu vaya akasvika kufa asina kundidzorera, saka ndinge ndakuatera kuti ndikuda zvinhu zvangu, ndiri mupenyu. Ndo vanhu vamuri kunzwa. Munotoziva misha yavo nyange musina kunge makaenda ikoko? Ndinovaziva misha yavo, asi ndinge ndichituma wana vayo manje vanenge achiita zvisiriizvo. Munorevei kana muchiti vanenge vachiita zvisiriizvo? Ndinoreva kuti zvenenge ndavati enda mopiwa ng'ombe dziviri, iwo anozoti anopamhidzira achiita ng'ombe dzavo 10 pakati pomishonga yangu. Saka ndinge ndakudzoka ndichienda kuti aiwa handizvo. Ko tinonzwa zvakare nemakuhwa kunzi pane vamwe vairapa vachiita zvechechi. Vanhu vari kuuya achitiwo tikuda mishonga yekuti tirape. Wamwe achiuya achiti tikuda mishonga kuchechi tiwanze vanhu. Saka zviri kuoneka kwandiri izvozvo. Akaona kuti akaenda kuchechi, akaona kuti hazvisi kufamba kuchechi, ari kudzoka kuchiwanhu. Ko imimi pamunobatsira vanhu vanofanira kunge vachibhadhara mari? Zvoenda nemishonga yacho, zvinoenda nemishonga yacho yakuti umwe anenge achihwara inenge mari yacho kuhwara shoma zvayo, asi kuti uyu anoita zvache zvaanoda iye, aiwa inenge ichidhura maererano kuti anoda upfumi hwache, anoda kubvisa ngozi dziri musha mwache, baba wache akaponda munhu, zvakasiyana siyana. Asi mari idzi dzinobviswa pastage ipi? Munhu abatsirwa here kana kuti asati abatsirwa kuti muchimubatsira ndo paanobvisa? Kwandiri ndinotiyo ndikuda chiponda mutengo kuratidza kuti mushonga wekutanga, mari yekutanga yokuti ndinobadza. Kuno kuZimbabwe ndinoti ibadza, ndinochera mushonga, tozobva ipopo munhu apora anouya kunotenda. Vanhu vangade kuziva zvakare, vamwe vachada kuzouyawo kuzobatsirwa nemi, mari yacho iyoyo yekutanga kuti vange vachitaura nemi inofanirwa yamunotarisira imari? Yokutaura neni $20 iri nengi, iri bond. 20 bond. Motaura then mavabatsira mozotarisira kuti vachizouya anogona kuuya na 200 bond. Right. Sekuru, inini ndichida kuti ndinge ndichiromba, munokwanisa kundibatsira here? Ndinobatsira asi pano urombwa hwacho. Ndinosiya ndakubvunza kuti uri kuda zvakaita sei?
pano amwe anobaya wana ndinoramba, pano mishonga yaunoda idoreruka ndinokupa. Nekuti sei ndiri kudaro, ndine mumwe munhu akanditumira mubvunzo yokuti kana wazosangana nasekuru uvabvunzo ini ndoda kuromba vanokwanisa kundibatsira here? handikwanisi kumubatsira uyo. Kozoita zvakare vamwe vari kutibata vari kunze kwenyika, vari kunana South Africa, vamwe vari kuBritain. Chatingade kuziva sekuru ndechekuti kana munhu uri kure kure kudaro uchida kubatsirwa uri ikoko zvinoita here, kana kuti munhu anofanira kuti tanga auya kuno kana ari koko anogona hama yacho ndinogona kumurapa ari koko achizototenda ari koko kwa America. Ndakarapa anenge 5 ari ikoko kwa America ikoko, ndichisunga machira yangu ndichidii na zita racho, ndipa zita racho wanobva apora. Tiri kudzoka zvakare kwamuri sekuru. Gedzai timbosvika kuna ambuya vanobatsirawo zvakare. Ambuya, vanhu vangade kutanga kuziva zvakare zita renyu uye zvokuti munobatsira zvakaita sei? Kwadi chamukutaura inini shuwa mudzimu muno mukuru kubva Lushinga Magaraneri chienda Mukosa ndatikaita magana naye. Mudzimu unosvika pandiri ndo mukuru wese wamunonzwa mukuru ndini. Kubatsira kwandaita kare nokuona zvemazuva ano zvakundinetsa. Kare ndaibatsira chokwadi ndichiti munhu ararame paupenyu. Nhasi uno kuti nditadze kuchibatsira mazuva ano nokuti zvakunetsa manje. Vanhu havachandiziva mushemushe kuti ndini ndinobatsira zvakadai zvakadai zvakadai. Chechi umwe anobva aenda paye kuti achizoziva manje kuti awa aimbobatsira kare hapachisina. Saka kusvikawo ipopo kutozoitawo Paulo kuti ndibatsire munhu hanjabatsira, asi ndobatsira kare, ndaibatsira chokwadi kuti munhu kana achona kwaaenda kare kare achinja achona kuSouth Africa Johannesburg, ndaimupa mushonga wokuti munhu achona kana kuita 10 makore 10 kana kuti makore 50 aimupa mushonga achipfungidzira aidzoka kuya pasi pamusha. Ndozvandaita kare. Munhu achinzi uyu asati haori kana kuti haarorwe ndaizvigona kare kusamba uya chechi. Munorevei ambuya? Muri kuti hamuchazvikwanise? Aiwa, ndinozvikwanisa asi ndikuona kuti mazuva ano zvasiyana manje nozvataita kare. Munhu haachauya manje akaenda kuchechi kuye. Kare ndaita izvozvo kuti kana ukaita namakore usingaroore kana uchiroora ndaizvigona kuzvigadzirisa izvozvo. Asi mazuva ndikuona zvaita sei zvaakudzima. Ndikuda kwei munhu akati aya abva aenda kumaprofiti, akati aya abva aenda kumaprofiti. Saka zvamataura ndizvo chete here zvamaiyamura kana kuti zvakawanda? Zvakawandisa. Tiendei tidzo zvakawandisa, ndibvunzei mibvunzo zvizhinji zviri musoromo. Matambudziko kazhinji kacho vamwe vanotaura zvokuti mabasa haasi kumuka, vamwe vachitaura kuti pabasa ndiri kushanda asi mumwe wangu andoshanda naye basa rimwe chete, mari anopiwa yakawanda, ini ndopiwa tushoma shoma, handisi kutomboonekwa pano pabasa kunge ndiri munhuwo. Izvo ndozvatida vanhu vazhinji ndozvanoda kuzwisisa kuti munhu okwanisa kuvabatsirawo here, kuti kana akushanda vamwe zvavanobata mari asi mari yacho havaone zvainoayamura. Magona ishokwadi kare ndaidaro kuti munhu uchitini pano pandikaenda kukara mulungu, kare kwangu na arungu ka wasiri vanhu atema mazano mayadhimwi wali varungu chaivo achiuya munhu kuti shukwadi kana ini mari kuti akapiwa aimubatsira kaita sei ndaizvikwanisa kuzvigadzira kuti munhu upinde pakondisheni yokuti uone chi zvinhu zviye kuti zvikufambire zvakanaka ndaizviita kare. Ko varume, kupfuura varume
mudzimai aida kupfuura nekuti sei ndiri kudaro kambuya ndezvekuti vamwe vanhu vanotaura kuti murume wangu kunyanya vari kuSouth Africa ndo vakanyanyisa anotaura kuti kuno kuSouth murume wangu akungoita zvaanoda pamwe hachatyi nekuti hakuna hama here kuno vakadzi vakauya kuno vari kungoya kuzongozvishandira vari vega vasina vabereki vakawandisa saka mumwe nemumwe angoita zvaanoda. Ipapo mune zvamunokwanisa kuvayamura nazvo here kuti vasungire varume vavo murume wake asave murume wemunhu wese? Amandipinza bhisi zvinoitika ndinozvikwanisa izvozvo ndinozvigona kuti ndimugadzire zvamusese kutaura kwamuri kuita kuti munhu anenge ari kuSouth Africa uko uyo ari muZimbabwe uyo zvanozoita ikoko hachase hazvizivi inozvikwanisa izvozvo nozviita kana pane zvinozvigona zvigona. Alright. Saka pane here dzimwe nguva dzekuti pamwe sekuru vabatsira nemushonga ndoti ndarwara nemusoro nai ndobva ndati sekuru ndarwara mondipa mushonga imwe kuti ndipore. Pane here nguva dzamunozombopindira muchiti uyo wapiwa mushonga uyo haunyatso kubatsira ndakupa uyu? Hungu magona chiripo chokudai so inini imwe mushonga neigona kuiziva kuti inodai ndinogona kuudza arume angu ndiwo kuti itai zvakati imi musingazive kuti ndaronga zvipi munenge musingazvizivi apa ndingaichita sei chibatsira arume angu kuti torei chakati nokuti kana pabhesi kana mukaita kuti mese kuti muita akuluka hazviiti kufanira kuoneka munhu mubodzi kuti aite sei aende pamberi. Saka ambuya muri kutaura kuti munogona kunge muri pamberi pasekuru asi hamudi henyu kubuda pachena. Aiwa ndikaona kuti ndikaita pamberi ka tese pamberi ka hazvikwani hazviite kana kuhurumende chaiko kuti murume pamberi mukadzi pamberi kuti mudaisoka nyika haitongeka zvakanaka. Kada kuti munhu mubodzi aende pati moderera. Rimwe redambudziko ratiri kusangana naro zvikuru ndevava vari kubirwa mbavha dzarura muHarare. Unowana musha waoma zvinhu zvese zvatutwa. Munokwanisa kuzvidzosa here zvinhu izvi? Ya magona chikaitika chokudai sekuru ndiwowa achokoto nyaya ikaitika muno mudiwa mamakuni muno nyika yamakuni yanga isingabiwe munhu waisiya zvinhu zviri padera apa panga pasingabiwe. Chakazoitika manje matongero yonyika nofunga chokoto waiti munhu akamugadzira nasi achitadza kutaura kuti ndindabaka mangwana pamwe anogona kuzvimba dumbu kana kuti andodoka tswera achitenderera nasi zvadaro manje agadzira munhu uye wakazopesera hurumende yakauya kwatora akaenda kwavharira kujeri kubhindura akapindira mambo makuni akati izvo ko ava matora chirudzi kanzai vaka mushonga wari kushandisa sekuru hausiwo dai vachiti munhu ngareke kuti mazamairi matatu bvacha sei shuwa unozikanwa iwoyo unogoneka asi udomiswa namapurisa pabhindura vakatoenda kukoti akamirira nachifu makuni nyika yamakuni yanga isingabiwe ino nyika ino asi ukazoita hurumende akati mushonga wangu kushandisa hatiude pana umwe mushonga wanoziva chokoto wokudai so mukaba kunoko ngaimba iyo wakaba iwo payopo paya wese bhanderori tosvika kunyamazani nyagwiti katoni wese apanopera kuita se kuremara wese mapurisa akaramba pabhindura koti kuti hazvikwani kuita mushonga uti iwoyo wakabva nasekuru hatiri kuzviona izvozvo shuwa wakabva wavhara svikana nhasi saka munhu kana wauya uchiti wewe uri kuda mushonga wakadaro wanokupawo manga nokuti wakatobva mukoti nazvo mambo makuni achisvika naye wachisvika wachitongana namambo makuni wachizonzi aya bva ipopo tamira isu sekuru tadzoka kwamuri
mama mati zvikutaura nambuya ndizvozvo here? Hamuchade kubatsira vanhu nekuti makambosungwa here? Mushonga chokwadi ndinogona zvakanyanya katowanditsa mishonga yacho asi bati inobaya imwe inobaya vanhu imwe inoraramisa vanhu asi inobaya yacho zviri kutaura zvichokwadi ndinogona zvakanyanya asi ndikutya ini ndabirwa kumba kwangu ndochidini nhai sekuru? unoenda kumaprofita alright, tomboti ndauya kwamuri sekuru ndokudzora kutoenda kumaprofita wangu ushonga uri pano wakaipa wamunawo kuti munhu anokwanisa kuwana chinomuwana odzoka kwandiri oti chinhu chandakakubira kaichi shamari ndozomuti alright iwe zvawadzosa chindipawo zvakati nekuti ongowandiitira zvakati. imimi muchaomesa muchiti siya wandibhadhara munhu ari kuenda chidi achiwara muchaomesa kuti wandibira ka siya wandibhadhara munhu wemushonga uri kuenda uchidi uchidhingura nyama dzese kusvikira pamwe anoshaa mari wozoti pai kuti ndaona mari yemunhu wakulombera wakufa kwakunzi mushonga dobva kupi bachiyoko. Asi inini semuzukuru wenyu sekuru mungandisiye ndichitambudzika. Inini ndoda kutaura ichokwadi pamba pangu pandogara kuHarare. Ndandine huku dzinokwana cha 35 idzi dzechibhoyi idzi. Ndakaona dzese dzabiwa chakasara misoro chete vakadimura vachisiya misoro 35 ndakaiona yese inge iripo kuratidza kuti huku dzangu dziri namba yakati asi musisina kana chunhu. Ndozviyo zvatinoti aiwa ka deo uchidare mwisa huku dzako dzimwisa mushonga kudzimwisa mushonga unobatsira kuti anobaya unomona ari papa afambi. Ndikaenda kuMozambique kana kuti kupi unomona adumira kana tona mapurisa haangona kusvikira mukasaya kufunga musho usugudura ndokuti aende unomona adumira ndipo kubaya vanhu ipapa. Ko zvinozogumira ikoko chete here kuzvipfuyo kubirwa kuzvipfuyo kana kuti pamba pangu futi ndichida kuti pasabiwe? Zvinoita futi ndotanga ndabvunza wana kuti unowana wangasiko iyo uri kuuya kwandiri kuti ndinoona kana kuti 6 kana 8 saka siya wagadziridza wana wako wapedza kugadziridza wana wako ndokutanga kukushandira okuitira kuti pamwe vana vacho ndo vari kuba. Pamwe wana anogona kuba unokwadza wana wako. Aha, saka kana pakaoma kana mwana wangu achiba ndashandisa mushonga uya wobva wamubata hapana here zvamunenge mandipa kuitira kuti kana ndinokwanisa kubva ndangomusunungura kuti iwe usazviite futi mangwana? Zviripo zvakusungunura izvo. Ko tomboti munhu aba inguva yeChristmas ndauya kuno kuDarwin kuholiday osaka achiba kuHarare unomona adomira ipapo hawagoneki atoita zvokucherera namapikere anenge aripo anonge aripo saka iyi ijuraho kai ko mukadzi wangu zviro zvakare mazuva ano vanhu vari kunonzi kupocha kusiya izvozvo ndiri kuno mudzimai wangu ari kuHarare ndogona kwana aita musikanzwa ndodini musiye akadaro nokuti vakadzi ava waita ndo basa ravo rokushanda kare kuno kunga kuno runyoka asi pakaya hondo yochimurenga yakanzi namakomeridi siyai runyoka takarisiya shuwa rai wako makorekore muno. Saka imimi hamukwanise kundipa runyoka kuti ndigadzire mudzimai wangu? Tinobaya vanhu
anenge abatwa nerunyoka agadzirike harapike anozoenda kun'anga pamwe nenge ndafa. muri kuti pamwe munogadzira mobva matorwa nedenga zvozosara zvichiitika. Anozoita sei? Iye mukadzi wechari ari mwana mudiki anozoroorwa naani? Alright, mataura nyaya yerunyoka. Chikuchombozi runyoka rwakamira sei? Runoita sei kuti munhu azonzi akwara? Likahwe rakasiyana siyana. Pano limwe ranyombo vanofira pamimba. Pano limwe rokuti anobatiwa sembwa zidobatana. Pano limwe rokuhara mudumbu ramanyoka la goto rogara uchi. Pano limwe rokugara uri mvura pesepa ukasaya mvura wafa. Mamati ragoto nderipiri? Ramanyoka. Alright. Unongo chingo chaya pese pese. Okay. Imwe mati ndo rokuti vanhu vanokuramba akabatana. Asi pane zvese zvamataura izvi. Mudzimai wangu ashireketa ndamuwana paya akabatana nemumwe munhu. Ndiri kwanisa kushandisa mushonga kuti vasiyane. Munavhura ibanga nengo muchivhura banga randakupa iriye ndokupa kuti enda utenga banga rinyowani. Wovhura banga riwanhu wotolegerana. Ko ndakambonzwa vamwe vachiti runyoka rwemujuru chii? Riripo rokudyiwa mudumbu kana ronzo kuswera uchidya stere. Vakuseni unenge wadya sadza 100 uchindobikiwa chete chiudza mukadzi wako achikubikira haiwa unenge uchidya zvakanyanya. Saka kana akuda kuya kwamuri anosvika nei pese pane pakuda kutakurwa mabhodho emasadza anouya namabhodho. Kona isekuru makatanga zvokurapa izvi rini? Ndakabvira ndiri mwana mudoko kusvikira ndakura kudai. Ko pakuyamura kwenyu nhoroondo yekuyamura kwenyu kwese mune here zuva ramunoti iri hamufe makarikanganwa zvakaitika zvamakaitira munhu zvikuru zvinonzi nafanha vamazuva ano zvidhafu zvokuti munoti apa ndakarohwa basa paya? Zvakakura. Ndezvipi zvamuti kutondera? Anditsotsa kudaro ndamurapa aipenga. Aipenga vanhu apamba pavo. Chindipai mari yangu akaramba ndakazokwanisa kuwarengera makudo 8 yachienda ikoko kuonetsa pamba pavo. Makudo aya akaita sei zvakati? Yakaenda kunoanetsa pamba pavo achitadza kugara. Munotumira makudo? Inozviita. Rinenge richitaura here gudo iri? Haritauri asi zvarinoita pamba. Titsananguri rinoita zvokudii iri? Tunotora mushonga wedu togadzira makudo yobva pamutiro paya patinoti paya nenzera naika totora paya norara paya ndoti ndikuda iri nairi nairi chiende kubasa kwangu riende kubasa yenda kuno netsa munhu adondijira mari yangu asina kundidzorera mari. Kwazivai muri yeZimbabwe ndine urombo kukanganisai chirongwa chamanga muchiona kana kuti chamuri kuona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chiripo ndechekuti tichaendera mberi tichikupai nhoroondo yevaimbi, tichikupai nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika. Asi sezvamunoziva imi nekuoma kweupenyu iyezve toda kunge tichienda nzvimbo dzakaita sana Chipinge makaona makomo enyanga, nzvimbo dzakaita seMount Darwin, nzvimbo dzakaita sekugokwe, inzvimbo dzakasiyana siyana. Asi isu takasiyana nehurumende kuti vanenge vachikwanisa kunge vachipa mari dzefuel dzekufambisa. Isusu hatina anotipa mari idzodzi, asi chido chedu ndechekuti tinge tichienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tingatarisa kana nyaya yaAdmire Kasenga akavigwa kuHurungwe, asi kuti tiendeko tinge tichikuratidzai paakavigwa zvinosanganisira kufamba nekuoma kwaita upenyu. Isusu mari dzedu
dzatinowanawo mukufambisa paya patinokupai nyaya dzevanhu vanobatsira vakasiyana-siyana. Kana makuda nhamba inemi kwatiri tiri kukubhadharisai madhora anokwana kuita $3 ekuamerica kana 30 bond ecocash, kuitira kuti tikwanise kuendera mberi tichiwana mari yefuel tichikupai zvinofadza. Ndicho chekutanga. Chechipiri, tine nhau yevana sekuru, vana baba, vana mama vedu vakura. Kana iwewe zvakare, pauchafa iwewe panosara pasina kana nhoroondo yekuti waive ani panyika. Ndiro basa redu tishedzei toita documentary upenyu hwako tichiongorora kana ukada kutoenda nesu uchitiradza paukadza kuprimary, paukadza kusekendary, basa rauri kuita nhoroondo yako unoyera chii. Dzimweni nguva Mwari atonga wafa, kamwana kako kawasiya kari kadiki, kana kuti mhuri yako yawasiya haitombozoti dzinza ranyu makabva kupi. Hepoka zvabva zvakosha nekuti kadocumentary ikako kakuzoita kuti madzinza nemadzinza anga achiziva kuti iwewe ndiwe ani. Ndatenda hangu nekuteerera kwamaita, asi ndisati ndabva ndoda kukuzivisai kuti zviya zvamunoona kana tikaita isusu nhau dzevaya vanorapa n'anga maprofita, chatoda kukuzivisai ndizvo isusu tiri veDrumas Media hatipo pakuti vanhu ivava vari kugona basa kana kuti vari kukanganisa. Kana vachinyepa ndizvozvo, kana vachitaura chokwadi ndizvozvo. Isu chedu kupakura chete zvavari kuita. Naizvozvo kusagona kukubatsirai kwavo kana kugona kwavo hazvinei nesu isusu veDrumas Media. Chienderai henyu mberi nekufara muchiunzwa nhapitapi yatakakupakurai svondo rino. Kana kuti adi wandakalaya pasi adondichenjedza ndinomugadzira namakudo iyoyo. Mabva mabata imwe nhau zvakare yevanhu vasingabhadhare zvikwereti. Vanongofungidzira kuti kana akatovhara munhu zvatovharana. Ndiwatinotumira makudo acho iwo vanhu iwo. Kana kuti mukadzi akarambwa pasina nzira, mukadzi akauya achiti ndarambwa kusina nzira, ndashanda pamba pese hapana chandaita, nokutumira gudo, nokutumira kasikana kagudo kasikana. Kasakana kasvika kanozvikuita ziya kanoti wakandishandisa zvokuti munhu aenderwa negudo anokwanisa kunge achiziva kuti gudo irainga zvakati panapa. Kanotaura. Okay. Ko zvimwe zvakare zvamunokwanisa kuita tomboti izvozviso tikati tiri kuda kuriona gudo rinouya, asi kuuya kwarene titosiya taenda pachiro, tinoti pachiro payanorara ndopanosiya ndasvika ipapo ndogadzira ipopo rinouya. Harigari mumba, rinotogara kumasango mo. Ko vamwe vanotaura zvakare kuti anopiwa mushonga wokunzi mushonga uyu ndo unoitisa zvakati, hanzi wozopinduka mushonga uya watonyoka. Vamwe vachanzi unogona kuona muwadhiropu maane tudhara twiri, kana kuti mune murume nemukadzi twatu madhara. Ndo vanhu ari kuromba kuda mari waye, anoda mari waye ndo anosvika ipapo. Noudza kuti iwe ita zvakati zvakati zvakati, iwe wochinjiridza wozoita zvawo, saka timadhara tuye tinenge tiripo. Saka ndationa kuti madhara ndodii manje? Unouya kwandiri uchigara pasi ndokuudza kuti madhara tidzole makadai makadai. Inenge yatova mishonga yadzoka yamushonga. Aha. Ko kana ndichida nyoka yekuti nditumire nyoka kumunhu inoita. Saka chero mukaenda ada kuti nditumire naye kana tsuro, inokwanisa kuzvindiitira. Kana jongwe, tsuro kana jongwe zvinoita. Jongwe seiri? Iri. Saka tichapfuya maviri so. Chatoda yakawanda mashoma iyoya. Notukanga wauya tokupa liboti.
saka zvamuri kutaura zvikuru ndikazouya panapa mukauraya jongwe ndingaridye here? Hamunoti rinenge rakutyisa? Notyisa asi harityisi maningi. Ko hanzi vazhinji semubhaibheri pane ana Doubtful Thomas wokuti akatozobvuma kuti zvochokwadi ndiye Jesu achida kuti akanapinza ruoko munhu wangu muruoko. Pane here chiratidzo chamunokwanisa kuratidza ruzhinji rwenyika rwakatarisa nguva ino chishamiso chingangovashamisawo kuti vazoti mukutaura chokwadi zvamukutaura mutambi? Zvishamiso hopo zvinoitika asi zvinoda kunditanga akonondoti chero wese vanhu alipo handiite zvakadaro asi konditanga ndinozviita. Mundikona ambuya muri chiro chidiki imi makashandiswa mushonga yenasekuru kuti muve pano? Sekuru tiudzei. Hapana mushonga asi chido chete chokugara chomukadzi womhondoro. Uyu mukadzi womhondoro asi ndingandorora atete vacho. Ndo amakomana aenda uya Edward ndo atete vacho saka uyu ibondwe range. Ipapo vazhinji vanoda kunzwisisa vanoti bondwe ati chigadza mapfiyo che. Chigadza mapfiyo. Alright. Saka ambuya imimi munonzwa sei kana murimi mudzimai wemunhu anobatsira vanhu vakawanda munharaunda? Zvinokufadza here kana kuti hazvikufadzei? Handiti. Zvokuti imimi musati marorwa nasekuru maitomboshuva kuti dai zvaitika saizvozvo? Alright. Gogo vakuru hamunzwi shanje here kana muri pachipari nemwana achiri kutemwa dzinobva ropa kudai? Nouyu impana handizi shanje handina. Sei musina shanje? Muri kuti hamudi murume wenyu here? Arume angu nowada sokuuyawo kwaadaita iyeyu adoyawo nezvimwe zvaadoyawo nazvo. Saka ini kuti munzwire chanje uyu ka ndinga ndakufunga papipo paye kuti ko zvino kana ndikamuitira chanje hakusi kuda kwache hakusi kuda kwangu kuda komweya ndovhuvuta tiuyawo Vanhu vanozoziva tondoti kuda kwomudziyo kuso kwache kuti yakarorana nacho kutonatemba. Ipapo ndingadi kunzwisisa zvakare kuti imimi ambuya sezvo muri tinoti chisvikiro nai mune simba kare kutongogona kuti kana muchida kumukuwadza uyo anoswera akuwara? Ndikazvida nasika kana mangwana nozvigona asi handizviite zvipi izvozvo. Noziva simba raadoya naro uyu kuti adoya notsimba izvi ndinotya kuti ndimukuwadze. Ndikazvida iye akazoitawo muswe ndinomukuwadza kuti anengaita muswe. Asi pane here imwe nguva yekuti makatomboti mimi ndazviitirei muchikwadza mumwe munhu? Ndazviitei chikwadza mumwe munhu? Pane here dzimwe nguva dzekuti toti zvoni kana kuti ndini ndoda kubatsirwa ndoti ndatadzirana ningi motozoti mimi mega paipa ndakakanganisa paya dai ndisina kudai? Nozviita nozviita shuwa. Aiwa taurai. Wari kuti pano nguva here kuti akadai ndakupindirei. Pano mukadzi akauya pano, mukadzi anga chindida chaizvo asi mukadzi akazopedzisira apenga. Wakapengeswa naambuya? Akapengesera naiwa. Ichokwadi here ambuya ichi kutaurwa ichi kana gara kuingomo pamasoja paya
mukadzi anga mukadzi womusoja ainzi Balauta. Mukadzi uyu adoya achiti kurapiwa ka nono kurapiwa kwe kwaita sei kwapindidza akuda zvei zvarumangu manje eshuwa ndikampa mamhepe ini pano inini akona mumwe munhu dai bataura nengirikine iye achiripo mwana wamukuluye ka ndikampa mamirimiri akatanga kudzipa mwana yakudhiraivha motokabva adzipa achiri mudiki dzidzidzi akafa haana kufa adzipa kuda ndokenda kwaajangwa kwaKingisoni ndiye anochi anotungamira kuno pamakuni kuno jangwa zvadaro manje ndopakazoenda kotaura ndo zvaitika abuya uyu munhu yanga adzipachi mwana shuwa ajangwa akazouya kurandutsira zvipi izvozvi akati mimiko zvino pazviri kudai chii shuwa ipopo haana kurumidza kuti aite sei vamuendese kumba kwavo ndopandikazofunga kuti nini kuti uyu ndombisa sei ndikazoronga purani yokumupengesa shuwa akaenda achipenga mukadzi womusoja aigara kingomo mukadziyo mukadzi aBalauta kuchipinge ndomupengesa angakudana narumangu kuti arorane saka uyu manje amukulevai uyu alipo mumunikiyu adokuya kwaadoita aiwa kuti ndimupengese ndogona kumupenga asi andimupengese nokuti adouya achiti ndinichi mukadzi wachokoto adoita kubata mudzimu ndiye asi mukadzi wani wachokoto achokoto kwadzenga hawakuzivi iye adouyawo nomhuri dzawo nodzinza yawo kana mukati andaeji adouya ega uyu achiti ndauya koti chi ndini mukadzi wachokoto nomudzimu ina andisipa ichi ndogara kuMozambique uko ndosvika matanda aita sei yarongeka kare ndiye mukadzi ari pano ane makore mangani hasati peno ano mwedzi mushanu mushanu ka mwedzi wanayo uyo asati agarisa ane makore mangani iye akura sei naye ava hativazive kuti wakura zvakaita sei nekuti wadozvana angani wawiri anowana wawiri kusha kwacho kwadobva uko alright bhazi yakapereka kwachokoto mbuya titaure mune makore mangani nakutaura kwakuna ndizini so nogona kutaura nakwedu nekwenyu makore mangani tandiyole basi 25 years 25 ndo 25 alright saka asekuru tadzoka kwamuri makapengezwa mudzimai ndondishatisira mukadzi ko makadii kumurapa kuti agare kasaidi ndaida mari yacho mukadzi nokuti atitambira pamwedzi saka ndaida mari yanga asingazive kuti zvandichiita izvo zvokuda kuti nditsvage mari zvakakazopengezwa zvemari zvakapera nauzve imwe sekuru yandakanzwa hanzi mune mombe dzakawanda asi handitakaona mombe 1 yandaona panapa kubva zvandauya kare ndaiva ndino ng'ombe zvechokwadi dzaitokwana kuma100 kwakazoya hosha dzese dzakapera kufa inoti masava nengani iko zvinezvi apa ndodzingasina 46 apa oku kudi uko ko apa hapasina alright asi dzaimbosvika kuchi kuma100 ko pane nhau yatambotaura yemuchesa iya yevanhu vanga vasiri kudzosa but havana kunzwa here mombe dzakawanda hapana saka vanhu vasina kuzokwanisa kudzosera vachaita seya achadzorera ndichambovapendedza ndikavapenderedza ichaita zvinhu zvangu zvandichaita ndichatumira tudhomo saka vachadzosa chete achadzora ndichambovapendera matsotsi wana waindaituma acho matsotsi kusiri kuti iwo arapwa acho ndiyo matsotsi wana waindaituma acho ndiyo matsotsi asi kati nedzimwe nguva sekuru zvokuti inini baba vangu toti vakashereketa naye pamwe vakauya kwamuri mukavabatsira baba vangu vofa isusu tiri vana hatina zvatinoziva kuti baba wedu wakamboonoona sekuru chiyokoto
tongoona matambudziko zvinoitwa sei ipapo? Anouya iwo tichiwapinda mudare kuti pano vazhinji vamwe anouya achipinda mudare tichiti aiwa handi kuzividzokai pano vamwe ndinoti chokwadi baba enyu akauya pano. Saka aende moto dhagara pamba ndiwo yanonzi ng'ombe dziviri ndibhadhare nekuti munhu uyo adofa. Tichipedzisa chirongwa chedu sekuru, pane nhau imwe hombe inotsviriridza. Tataura hedu tunhau tudiki, asi pane nhau hombe yevaroi. Varoi. Inini ndichida totangira pakuti inini ndichida kuroya, munokwanisa here kundipa shairi ndimbomhanyisana nevandakamakana navo? Handizvigoni. Inini kandichida kuroya kuti mukoja munhu here kuti mundipe mushonga kana ndichikwanisa kufamba usiku ndisingaoneke ndichinogadzira vandakamakana navo. ya mainza shona hiyo. Aiwa kare ndaiti nokutemerera nyora uchibva waenda kopfa uri muroi. Omunotiuraya muroi. Nobaya muroi. Handitambisi. Kana nhasi. Nhasi wewe hamuchazviti? Zvinoitika. Vanhu vakundota mimi taura yasekura kuti nhasi uno zvamira nochi no saka ndakudaro kutya asi nobaya muroi kumutemera. Taura chokwadi chamaita nanhasi munozviita izvozvo kuti muroi uye akauya achinzi muroi inodzinza hanumbo mushonga wokumwa handiite sei zvokutemera nyora hanzi nyora dzekumagaro nyora yetete magaro yemangwana hamuki chikirato ndozvamaita kare kaino pamudorora ino. Aiwa ka ndakurawo sekuru muri kutitaura kuti munokwanisa kubata varoi? Aroi ka? Ndinoshungurudzwa kapamba pangu ndoita sei? Ndinovabata asi pade zeta baba ndiki tete ndodozondirambidza iwayi. Ngavauye vatitaurire kuti uyai tete. Ava nditete hanzvadzi yenyu here sekuru? Tete hanzvadzi yababa. Hanzvadzi yababa. Aha. Ngavauye titaure navo. uye anobva uye achita mimba uye ukwenyu uye uye munyaira apa zvibude. Tete pari kubvunza vanhu wakauya kumba uku ana mai vavo vairapa shaveri chirapa kuchiro paanozoti baba ndiki asandasirege kupereka futi mushonga wakadaro kuti azooneka ripedza ari pamusuwo wakwani. Chii chakaitika naitete tiudzewo nhau iyoyo? Kutaura nhau yeuroi ukamuka ka mabasa yako kaanozvaonoita ukatemere hanyora sikopa ukamuka ko nai sekuru apa pamunozotemera nyora handi mune matomubata? Ko inini kumba kwangu ndiri kuroiwa kainini munhu hamukwanise kumutemera nyora muri kuno ndoita sei ndanetswa nevaroi? Unenge kwakutouya kuno twandiri ndokupa mushonga woteya pamba pako ukateya pamba pako unomona akamira ndo zvakaita manje akomana acho akandikanganisira akaona baba awo ainzi yani amapepa mudharo wainzi mapepa ndakapa mushonga kuti enda kugadzira pamba pako akaona baba awo alipedza ali pamba waiwana ndokutora demo kutema baba awo kubva azosungiwa kubva aenda kujeri. Saka ndopa makambosungwa pache mimi ndobva ndasiya zvakadaro nanasi handichauda mushongacho. Zvokuti tikanyatsa kunyeketedza ise kurapu ndipo ndozoti baba mdiki hanzvadzi yava baba mdiki wangu ndouti
sekuru chipo icho chinasi chisiye rega kupereka futi mushonga wakadaro ndo adozobaya mushonga wewo. Asi izvonezvi nekuzeza kwamakaita pane here mamwe mabatsiro amunokwanisa kundiitira kuti pamba pangu ndisanetswa nevarwi? Ndizvo zvakusvipisa mwoyo kuti arege kuuya murwi. Ko dzimwe tsaona dzinongoitika itsekuru itsaona dziri dzega here mabhazi mazuva ano anyanya kubheuka machechi futi akawandisa chii chiri kuitika? Wamwari kutora ropa wemachechewo awa ndo ari kunyangadza. Wamwari kumwa maropa vanhu achinzi cheche inonzi indo yakaipa yokuti ng'anga anoenda kung'anga kotora mishonga yakaipa yokuti tiriwa chechewo onhingi waro iyo ndo ari kunyangadza iyo ari kumwa ropa ravanhu. Wamwewo ari kutora sandawana achitora sandawana mabhazi echibheuka ndiwamwawo. Sandawana inonyanyoshandiswa seiko? Ndonzwa vanhu vachingotaura nezvesandawana. Sandawana kuda kupfuma, kugwatira kupfuma, ikamhuka kanogara namapere. Saka akatora kanhaka izvozvi unoita mari chaizvo asi kumberi mhuri chapera dzimba dzichitsva. Ndesandawana wamwari kupera ndingatomboti mapostori yapa apo pa bhazi dobheuka riya mapostori anga atora sandawana yawo kusvikira bhazi rese rekubva vanhu vabvafa. Mazuva uko kwakapera vanhu nenyaya sandawana. Nyange zvazvo musingade kushandisa sandawana imimi asi munayo here? Sandawana handina. Ndinocha kupedza mhuri dzangu. Wana wangu ndinawo 20 akomana. Asikana ndino 20 kuti ndipedza wana wangu iwo hazvikwanisiki. Saka sandawana haiite? Haiite, inopedza vanhu. Asi ini ndichida hangu mari pane mabatsiro amunokwanisa kundiitira kuti ndiwane mari? Pamari manje zvoenda iwe naini tichiwirirana. Munoreveka namuchidaro? Murapwa murapiwa naini towirirana tonatsa kugara pasi ndoona kuti ndokuitira sei. Tatenda zvikuru. Ko iyo nguva yemaelections muno Mozambique akuitika kwedu kuZimbabwe anogara achiitika munobatsira here ipapapo? Handigoni kubatsira, nditoa mutoha pazviri. Tatenda sekuru. Meu nome é Isolda Evaristo Fred, estou aqui em Boda. Meu pai é curandeiro grande, Chocoto. Trabalha aqui, ajuda muitas pessoas. Pessoas quando ser mordido com cobra, ele dá medicamento muitos. Essa pessoa não costuma ir no hospital. Quando a pessoa fica doente, ele ajuda muitas pessoas. A pessoa quando está muito doente, o dinheiro está muito caro, nós estamos a apanhar dinheiro, mas ele está a ajudar todas as pessoas daqui. Zita rangu ndinonzi Christopher John Karawanda. Tinogara ndiri muno muNyamamono area. Magariro atakaita kunoku tine midzimu yedu yatinayo vanova sekuru Evaristo Chokoto Oronhete naMbuya Anyahuri vanova ndiwo muridzi wenyika ino. Sekuru vatinavo vanonzi vaChokoto vari kubatsira mhuri dzakawanda chose pakurapa zvirwere zvakasiyana-siyana nematambudziko akawanda anowanika mumhuri. Quando a pessoa fica doente de barriga, ele ajuda. Pessoa quando fica dor de cabeça, ele ajuda. Pessoa quando fica mal, que está quase para morrer, ele ajuda. Quando a pessoa fica com dor de através do estômago, ele ajuda. Quando a pessoa se separa com o marido dele, ele ajuda.
Quando sei pessoa quando roubare, ele ajuda. Ninguém está kuti kana munhu akaba iwo anobatsira kana ese vamwe vanoramba nadzurumawo iwo anobatsira munhu ane achihwara zvokuti anorwara streki zvisinganzwisana zvokutambudza nedzinza rake iwo anobatsira. Rumas Media, taking you to another level.